but he was a son of a harlot. And Gilead begot Jephthah. Gilead's wife bore sons. And when the other sons grew up, they drove Jephthah out and said to him, "You shall have no inheritance of our father's house, for you are a son of another woman." Then Jephthah fled from his brothers and dwelt in the land of Tob. And worthless men banded together with Jephthah and went out raiding with him. It came to pass after a minute that people of Ammon made war against Israel. And so it was, when the people of Ammon made war against Israel, that the elders of Gilead went to get Jephthah from the land of Tob. And they said to Jephthah, "Come and be our commander, that we may fight against the people of Ammon." So Jephthah said to the elders of Gilead, "Did you not hate me and expel me from my father's house? Why have you come now when you are in distress?" And the elders of Gilead said to Jephthah, "This is why we have come, we have turned to you now, that you may go with us, fight the people of Ammon, and be our head, all the inheritance of Gilead." So Jephthah said to the elders of Gilead, "If you take me back home to fight the people of Ammon, and the Lord delivers them to me, shall I be your head?" And the elders of Gilead said to Jephthah, "The Lord be a witness between us, if we do not do according to your ways." Father, we thank you for your word. Speak to us tonight. Instruct us, correct us, and help us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Jephthah waberekwa mu muli isiri kumufarira but kune nyasha ziri pamusoro peupenyu hwake zisiri kuzivikanwa nehama dzake. Senze kuti hama dzake Jephthah nevakomana vari kumudzinga, they are the same blood. Normally kana vanhu varoorana, mwana anotakura ropa rababa vake. Ndofunga from tinashe mugaba, you all know. So baba Jephthah vakava nemumwe mukadzi, baby small house, ndokubva vaita mwana unonzi Jephthah. So vakomana vana mai vari pamba ndokubva vaungana vakati, uyu mwana wechifeve. Statement ravo rine bhiti pakudai so. Vari kujaja Jephthah, but the truth of the matter is vari kujaja baba wavo. Nekuda kwekuti akanga chifeve, akatora chifeve akuda mumarriage. Mai vaJephthah vakabereka Jephthah nababa vaJephthah. Mai vaJephthah havasi married. Aita ufeve akuda mumarriage ndibaba vaJephthah. So vakomana vari kuignora ufeve hwababa ndobva vaunongedzera pane mwana kuti uri mwana wechifeve. To me it's not fair. Why? Because nokuti baba vaJephthah ndo vakabuda mumarriage yavo vakanotsvaka mumukadzi panze ndobva vabereka mwana. But pane kuti vakomana vaite gaga against their father, vakaona kuti pamudhara akutangike ndobva vatarisa kuna Jephthah ndobva vati uri mwana wechifeve. But must be avo ndichataisa ari kutuka baba. Jephthah haasi chifeve. Jephthah iproduct yezvakaitika zvaari beyond control. Mufunge hama dzavo zvifeve vanhu ende vanotobereka futi vana. So hatigone kujaja vana vavo nekuda kwekuti vakaberekwa havasiwo vakazvironga. But it's unfair kuti Jephthah ari kutongerwa isiri yake achipiwa mhosva dzisiri dzake. I've come to understand kuti mulife zviripo kuti dzimba zvinonongedzerwa nekutukwa paupenyu hwako zviri beyond your control. Hauna zvawaigona kuzviita. For example, zvichida uri mudzimai, murume akabuda panze akaita zvaakaita ndobva wava neHIV, vanhu vakutarisa vane vanopa kuti murwere haana kurongeka nekuzodii, yet it's beyond your control. Wakatovimbikwa uri mumarriage, but vanhu havatarisa murume wako, vanotarisa kurwara kwako. Sometimes life is unfair to such a level nekuti zvimwe zvinonongedzerwa kwauri haisi nyaya. Ndinoirelata nemusikana ari pamba amitiswa. Vabereki vanosvika pavanobvunza kuti nhai mwana wangu Rozi mumbiya unayo ndeyani? Zvino vanotoziva kuti haisi yaRozi, but Rozi ndiye akatakura. Kuti kuna akamutakudza atori free asina chaakatakura, but anenge agame kokutakudza vanhu program dzake.
say it's not fair. Jesus kana nomina Rosie aisia Rosie. But Rosie ndi anakula ndi anotukika. Anodzipa pamba mitiswa musikana wacho. But akamitisa ari safe. Yeti vaberi parumbuza kuti nai Rosie munhu yani. Kurati kana uchitoziva kuti aisia Rosie haana problem. Asi vanomudzinga zvakadaro. So life inosvika palevel yekuti zvichida zvauri kujajwa nazvo nokunyengeterwa nevanhu zvipepe control. But ndauya kuzotaura nekuti there is a blessing upon your life. Isinei nekuti vanhu vanokuona sei. There is a blessing upon your life. Isinei nekuti vanhu vanokutanda. Problem ndeyekuti ukanzwa zvinotaura vanhu ukazvitenda zvinoitika. Ndakatenda zvakataura ticha wangu kuchikoro. Anga right, bona ndatofoida. Saka haporofite but ane history. Nokuti vese vakakundikana vanozodai vakakundikana vanozodai. Chaakatadza kuona kuti kutenga kuda Mwari nenyasha. Mhuri yaMwari ndobvekuchenja life. Zvindaitwa. Vanhu vakatokonkluda kuti kana wadai hauna kushinda, kana wadai hauna chakuita, kana wadai kuti mwana wechifeva hauna chakuachiva. But yaKristu vatiri kushumira vakagarira munomwe ndobvekuchenja manje. Vanhu vanofanira kusvika pavanoshanda kuti zvakufamba sei. Mwanzo kuti tinomuziva ende hazvachifanirwa kudaro. Ndine boys ratinaro kugrupu redu kuchikoro. Zvakaitika kugrupu redu kuchikoro ndekudai so. Vakanyanya kupasa vakabudirira muupenyu vakafomara group. Isi vanokundikana mudzaita redu same class. So vakanzi tinoda kuita party muna December. Yeklasi yese saka ava ndokubva vauya kuzondijoina group revatofumani. Saka ikongoma isu tinoenda kuonererwa mushana. Usanyasha tinoita kuti ungoita ngokudada kati ndozvitongoripo ndozvakaitwaona Mwari. Kana zvichiti Mwari unosumudza maronda kubva mugorora, zvinotomboreva kuti kana atokusumudza zvinotooneka. Favor yaMwari kana wakuitaura testimony hakusi kudada, but kune vanhu vasingaiti zvakanaka. Let's be real. Testimony hakusi kushaina, kutaura zvakaitirwa naMwari, but kune vanhu vanozokubatikana kuti batida Mwari wacho achizvidarozo. Munhu akatomusiya achitoziva kuti haana kwaanoenda, haana chaanoachiva, but onaita haana iro musoro. So magrupu asangana manje tata vanhu vakutaura zvishanu pane kudini nekudini. Ito anokubuda kubachira kuti hatina zvatakagona, but Mwari wedu ari kuita zvinhu. Ndakambotara vhara group. Ndakambotara vhara. Ndakazoita degree, ndakazoachiva izvi, ndakazoita zvandakaita ndinoitwa naMwari wanonamata. Jesu zvamataura zita hanazvo zvamuri kuita nini ndikutoitirwa naMwari wacho wenamata. Ndakambotara vhara. Ndinotaura. Kune mumwe kukupura kwokuti mumwe munhu anogona kuedhuka. Ukakupura zvaitirwa naMwari chaizvo, munhu anofunga kuti aiwa, saka zvichaita munhu apedzera nesuka. Some they boast from our achievements out. Jesus, we just boast in His grace. I've seen we've done this to you. Just keep it quiet. I'm sorry. And the party said, it is unfortunate that social media. So Jephthah haana mhosva yaakaita, but anodziva. Chaanodzingirwa zvakaitwa nababa kwete amai. Amai she's just a victim. Vakatopfimbwawo ndobva wapiwa kwamiri kakubereka mwana anonzi Jephthah. Vakomana vaifanira kudzokera kuna baba kuti mudhara hamusikaiti. Makasiyirei mai vedu mukaenda kuna vaira Jephthah. But vakomana vanoti mudhara haatangike. Ndobva Jephthah uri mwana wechifeve ibva pano. Ndinofara kuti Jephthah wakabva, but Mwari haana kubva pana Jephthah. Paunotodzimba pamwe pacho unodzimba ukatakura Mwari wacho nenyasha dzacho. Problem yako ndeyekuti wakareka kuvamba nzvimbo uchifunga kuti Mwari wacho ari munzvimbo iyoyo. Dzimwe nguva Mwari wacho anogona kuteedza newe uchibva ipapo. People they are used kuziva kuti the God of Abraham, Isaac and Jacob ndokaudzakazikana. Why? Mwari wacho kuti Mwari waAbraham, waIsaka, waJakobo. Ukazoenda kuna Genesis
manje 18 uchabva Mwari achiti kuna Abraham, uyu mwana womukadzi yanonzi Haga ngabve hake pano, but I will also make him great. Which means pamwe pacho Mwari vanenge vakawanda havana kuti I'm the God of Ishmael. Vakazokota vakadimikira kuna Abraham kuti mwana wako murandakadzi I will also bless him. Which means it's all of the blessing in Ishmael. Side why is it? Inotonetsa kuona. Ila mwana wosumura usi. Womukadzi akadzingwa baba. Ishmael pakadzingwa baba vaende mugwenga. Mwari akavaratidza inonzi supernatural wealth. Unoziva kuti vana vaAbhurahamu pavakafutura matsime ababa vavo, vaFilistia vamira vachifishira. You know the story. But tsime rakavhurirwa Hagai nemwana wake Ishmael. Chinoita kuti risavharike. It was a supernatural wealth. Nokuti zvanzi Hagai achiva nemwana wake, Mwari vakamuratidza tsime, kuti vakachera tsime. Which means there are wells that men can fight against you, but there are supernatural wells. Zakuti it takes the supernatural eye to see. So Ishmael had a greater blessing than Isaac. So to tell you this, you know somebody Abraham, what's that Jacob? When Abraham was from Matima, I used to see one of Philistia. And it's in the Varike, Ishmael. No, it's in the anakucherwa nevanhu. Mwari vakavhura meso aHaga akaona tsime. Zvake kune matsime ekuti kana usingavhurwa meso haaoneki. And which means kuti kana asingaoneki haavhariki. Yeti wanogara nezvayo mwana anodzingwa pamba. But akadzingwa akachakura blessing upon his life. Izvezvi ikonomi nemenenge zvinhu akakonkluda kuti hamuna chinobuda haasi Mwari vakadaro. God can still bless you in such economy, in such hard times. There is a blessing upon your head. So ukomana uyu arikudzingwa pamba nehama. Kuverekwa nevanhu vekunze, you can accept it. But for kuverekwa nevari close nehama is so challenging. For example, kuvengerwa muchechi wakatobva kunyika kune vanhu vasiri right, wauya muchechi ndobva wamakerwa kuno. Kwaunototi wondazona ndauya kuhama dzangu ndokunera ndakabodza vomwe ndikati kuchechi hakusi kudenga. Vanhu vacho havandifarire kuchechi kunopinda vanhu. Unosati vanhu kuchechi vanoti vaverenge mascriptures. Kune vanhu vanotovereka wivhi yemunhu kuti ane 2 weeks. Muridzi watokana munhu wakaisayini unotonza tiyagayisa. Kana wakaita Mwari nyaya dzevana dzakabasa. Kuchechi kunopinda vanhu. Ende kuchechi kwakafanana nechipatara. Kuchipatara Mwari ngere vanoti munokei bhora, vamwe vanokasika. Saka katumuteti munhu kuti munokei kuziva nekukura, vamwe vatikasika. Saka anokusangana mukati. Anenge Peter. Vanhu vati vaJesu haatize. Obva aita kunge akati simbei. Paanozonzi uyu mumwe wacho, obva aramba akadani. Kuti kuna anotera kuti azorambira ikoko. Kuna kuti kuchechi haanobva anongazvita naro ari muno. Kuzongopikisa zvinhu. Otonga dzeko yacho inonotomira musha. Haana chiri positive chaanotaura, but haasiye kuuya. Mweya waPeter. Amene Peter ari mweyo. Auna munhu wachitaura kuti prophet aripo but kuti magesta awaya. Osati kuna vanhu vakangori right so but vasina Mwari. Hanzi Mwari but unangori right akachitaura zvinhu so. View of good people are not godly. That's why when I join up to the candidate, but right. Avadokanda munhu vakatokanda zvinhu. Saini yekuti vari right, havadi kuwesta upenyu hwemunhu. But in the wrong yavo havadi Mwari. Program yaMwari kune fishi yakaisa John. But ivo manje havanzwe zvaMwari. Vane hunhu, vanongokanda zvinhu. Tami yavakatokanda munhu, pavatoita chiri correct, vakati Mwari tiregerere munhu. View of good people who are not godly. Jephthah ari muno. Nyaya dzaunongedzerwa dziri beyond your control.
Aunaweza unichikana uri mwana wechifewa ushishinji ndizvozvo. Mai vakaketswa ukaberekwa utori Mungu ende uri pano. Wodii kana vanhu vakunongedzera kuti mwana wechifewa. Siyana naizvozvo iti Mwari ndiri pano. Mune chikonzero noupenyu hwako. Unozaura kufunda waitoda but pakashaikwa wakapedzana mari yacho. Zviri beyond your control. Tine vanhu vanoti matofu asina kurongeka but hazvisi pachoice yavo. Life vanhu vanongotuka munhu vasina kukonzera benefit vanokuziva kuti munhu abva nekupi. Ndokana chiwanzira mwanabhuru wangu. Pane kachipurazi paunoita so. Ndokana kakurira wadaniite sei. Ndaramo aishanda mapurazi. Ndodii. Saka unoona kachipurazi kachimanifesta ndibatsirewo. Maka anonomamuza kachipurazi kako kwakubuda. Tiri uriko. Zviri beyond my control. Ndaitoda kuona zvifundi. Unoda kuona zvifundi. Unoda kuona zvifundi. Batati liko kumasoro. It's beyond my control. Saka mukanecha kanino manifestação de do prazo de balance. It's beyond my control. As kanino was batted. God will change my story. Ndakanama tasei kuti wakabva nekupi, but anekure kwanoda kusvitsa. Tina munhu kuti ari more disciplined. Munhu akamufimba aitorevesa kuda kupora nekudii. Ndokubva angoitiswa akasiyiwa. Vanhu vakamutarisa havana kurongeka. Vana 2 havana baba havana kurongeka. Kuti vanhu vanotonzvera kuti nyaya yakafamba sei. Vari kujaja pakuti ne2 enda una munhu. Ndomatukirwa wako iwe. Ndanyagoti wamwe wakazi. Ndichiti tendawo Mwari. Nekuda kwekuti wako haasi kuita zviri kuitwa izvi. Nokuti dzimwe nguva zviri kuitwa nevamwe varume zvokuita vamwe vakadzi kudzoka. Chiri kutotadzisa wako haisi discipline. Zvinodhura. Ndinochokwadi. Boy. Vanobviswa renti navanhu vacho ava. Saka vanongovavari padhino vati haasi right uyu. Vana renti kuti woseni. Kama unashoka unakuta chikudzei kushanda. I hope hamuzojanja varume venyanzi zvakupari zvazvisi. Kuti muri kuremerwa nemaswitsi dai makaenda. Unomadzisa mukashoko kukarona. Kufundiswa chitaura kuti zviri kurema panza dai makaenda. But I want to show you this. It's all about the grace of God. Jephthah akudziwa baba. But one chaakagona manje haana kufaita vanhu. Kune mamwe mafaita aunowina nekusafaita. Kune imwe battle yaunowina nekuti hauna kuita engage yourself in that battle. Ufunge kunyara chitoriwo wisdom sometimes. Handinzango haashande pane dzimwe nguva. Ndenda unowe mama wati kumwasana nemurume kutomuziva tatinomuona. Hazvina kuti kana uri mudzi womurume fight yacho unowina. Kunoshanda power kwete your rights kuti muonese. Munorohwa muri muridzi. Kachibadika muri stubborns, munorohwa zvishoma. Muri makatochaka atone ringi motorohwa cheshe. Because kunoshanda power kwete ringi. Musati magumbuka imovheta kuti ndokudera. Munobviswa mazino nemugarongo. I don't know what. Ona kuti paka munakidza. Kuti vanokudzidza vanokunakirwa. Tinofanira kusitira. Ndambofuna pamwe pabasa. Todzidziwe kuti paka dziri unobadairwa manje. Anza uge baba wanomira so. Tana wana wani nawa. Unobadairwa uriposo. Tani upase nitopana. Tana tushomkata tushomkata tunapolisi. Utapilizwa. Jephthah chamupfirisa baba chiri beyond control yake. Ufunge mabona kutojaja mu life kana zvinhu zvaunoita. Kune vanhu John chapter 8. Mukadzi akabatwa.
in the act of adultery. Avana kutakura vanhu vese vatakura munhu 1. Kuti vachibvunza kuti wapfirwa here zvafamba sei wazoti toda kutomutema ndiye watabata. There are times yekuti vanhu vatinojaja zvakaitika kwavari vanhu vatori right but anenge atakaverify. The reason why 3 angels came down vakaenda kumba kwaAbraham from Genesis 18:21-22 vachienda kumba kwaAbraham pakanodonha moto kuSodoma. Abraham akarwana nevatumwa vari 3. Bible said God himself was part of the angelic visitation. Vakaudza Abraham vachiti, we have had a report yeSodom, we have come down to verify. We have come down to verify report yakapiwa against Sodom. That's why when Sodom vaida kubata varume avatumwa kuti vaite vakadzi ndo yakava evidence kuti sure avachada vakadzi vakuda varume. Denga achade nemakuwa munhu wakaipa kudzakanonekwa naMwari uri kuzvivhara. Mwari haashandi nemakuwa, anoshanda netruth. Nokuti vamwe vanhu vamujaja nekuvenga is not the truth. Tine vanhu vanetsika kuvenga vanhu kuti vakaudzwana neni kuti ndiye yakaipa but havana kuverify. Vanoita hotspot ruvengo. Ana baba vedu vaitiudza kuti munini wangu ndiyanga akaipa airoya mhuri yangu takaita hotspot ruvengo kusina the truth. So Joshua, Jephthah akabva pamba ndokubva aenda kusina hama dzake the land of 2. When he gathered people, vanhu vakuita gather around him, they were useless people. Vasina chavanogona chavanoita, but that was the platform yekuti kumanifeste the gift in him. Unyanzvi hwekutungamirira hwaJephthah hwakadiscover ari kuland of 2, which means kuberekwa naMelchizedek wakaita kuti adzikwe was a platform yekumanifesta the grace in him. Vakuru veganimudze kune nyasha dziri mauri dzinotoda kuveengwa kuti dzionekwe. Kana uriwe Joseph ukaita vakoma vanokusaira haunoonenda, ukashaya nokumaka isaini yekuti hauna chiri mauri, ukaona usimusangana nasangana kwauri kuenda zvinotonamata straight dzimwe nguva kuenda same direction saka hamusagara. There are times yekuti the way yawatora inofanira kutovhuka mamwe madhimoni. Kune vanhu vasingavanisonga kusangana nenyaya iwe uchichadza kuzoti vanokuvengerei. I always tell people kuti yekuvengwa iyi hainyanisi. Pamwe pacho unovengerwa kwete kuti nezvinhu kana kuti hauna chinhu. The person iwe wacho unongovengwa. Kune vanhu vasingakufarire nekungoti iwewo wacho hakakudi. Tichamba nondivengerei iwe wazoti kushaya kunovengesa. Saka mugrupu rehama huru. Saka paunofona havati halo vanoti indaba. Vanofika kune problem. Itamayione munoona vatoedva mugrupu so. Vanototi komuziguru vaswere. Tutaona sekurwarare unavo. Jephthah kwaenda anokuenda by choice avewa. Mary ari pregnancy yaJesu achitsvaka nekuberekera mwana akadzi havasisina. ZvaMwari zvinoda kuberekwa hazvina nzvimbo. Zvevanhu ukaona zvati kumateiti vakusina nzvimbo zvinoti gore rero vanhu vakabereka. Zvinoda kutarisa Mwari kushanda kuberekera zvake. Do you know the bread and bread which means the house of bread? And Jesus is the bread of life. Chingwa chakashaya rungu muimba chingwa. Not model shall space. That's true. Jesus, the bread of life, in Bethlehem, there was no room, yet he is the bread. But the same way, not even out of Chicago, nobody around to Baruya, as Yakurayana, I just pinned out to never want space. So, in a way of protection, well, you want to say my name is about you. And remember what you look at is a land of 2, but no manifest of the grace in you. Let me change my new area when it comes to the new parts of change for them. What much remove that what
una 5 olefa abana college kwenu sasa chichi ya izaita unazomafisa chichi ndio mtambo wote sasa ndio bana mnazo Daiwa kandi ndende kama wana mulashwa babo tishwa muzi whatever na dokuenda ina tissue whatever na kule boss wanokubenga mazwano bakukuda kutwanya sokwata kamushi oba muntu okutuma mbashi inda yake asipanze ngati sometimes unokwataka zviri zviru zvinotozvakaenda kule ati uri mutomba ivi zvinozoa BP zhinji nemadzimai uno aisukwa kune chidhoro ndiyo unowacho wakatoro aukuona BP yepanze ndeyekati ina ndiprofitera bani unoziva kuti ishuwa ipavidaro unowa tishunguru BP yandingani ndeyadedi Jefta chamutsinga pamba chiri mari achimanifesti pasina rurevo kwamuna mata kuti mwari ndirangarire ndauya kuzomuzivisa there is a blessing upon your life ndosaka iri kupusha mahaters so much mahaters waya akashaika kuland of tuba kuendeke and hakuna anozomutenda to become a leader. Leadership qualities hadziwanikwe mumba menyu ndandiri kumba kwenu vakandigamuchira ndikaita pastor kwenu ndanditori pastor not evangelist chindima ndiri chaifa. Do you know what people can convert you from being an evangelist to make you a pastor? Chakaiswa na mwari mauri to reach out to the world to ataiswa pa marani menu then you die. Uneko kuwa vane vanhu vanokuda. Be of those who love you. Ende wanasikana wako jealous nikuda kupenye wako. Ya, ndakavaudza kuti vanangu vanhu vanokudaya namatai mushi mwana mubatsiri vamwe vacho asiraiti kwete vanokuvengai vanokudai ndakavaudza komana anokugochesa so asi yangu anofanira kuti kugochenewo adatokugocha akuti chokwadi hake but anoti tikagocha togocha tovaziva kagocha une mapulani ndata unoti mbomocha anobvira navo poison taita kugochawo kugocha vanhu. So by experience I know. Jefta chiri mauri chikashaya kuvenga achioneke chiri mauri chikashaya kuisa pakona achikude rimwe gore tazoziva kuti tinofanira dhizi tabvarirwa nyaya dzedhizi nedzimwe nyika saka dhizi dzavatinaro pamuntu uyu nani waigozi muneenda mune muchipiwa for free wakasvika pakona kune dzimwe nyaya dzaunogona kudiscover dziri within you. Indakaita grade 7 1987 kaendera negeneral paper name any country southern region ine diamond waitokwanora Zimbabwe pamakore edu vaichekerwa vaicheka vairapa kune nyika dzaizikanwa kuda kuti taimangirwa nemamwe madofu vatanga qualified kuva maticha ari madofu vasina full information kuti muno ririmo but ndobva nyika inokwalifaisa vanhu vasiriwo vamwana nokujaja vanoti qualified to judge your life but wakatendera kuti vanenge apa hand over you. Jefta wakabva pamba ndisina kubva pamba ndafura nekamwana kwandaigoshanda so pandinoendaiko kuno mari vazhinji dzeiti kuti hamene zvauya kuzoshandisira hamene zvauya kuzodii maybe is jealous hamene ataki yaanoda kuita bona aitira kudzirwa ine andakusiya basa takadzirwa sapese pandokufunda neko akanzwe moshi yeti inini wacho ndinonzwa moshi kuti akomana dai ndisina kundidzinga ndichiri pano dai ndiri pamba wazwa mwana wangu andechinonaudavaona ende vachikuita zvataiita zvoti vadira mweya muma danditrafiki vakacheka mota vakadira mweya vakasuka mavhiri vopiwa pondo vachiri kudaro ina ndichinopondopondoa torakandidhisembo aiwa izvopondoakadhisa ini panakatanga kuparidza aiisatsitsi vanhu vanoti vanzwe meseji vaiti vatsitsi
Sure, can you handle when I wash because all the men of God? My papa, this is my papa. So imagine, Father, you know about the engage what has coming. What has coming can go there. It has one band of them souls. They fed in the chair with Pasuka, therefore, the man prepares some dead. Ona Matala name for that. But we're not to know Satan 91. No matter what I was zero to take out to kill. Yeah, without anybody better. The devil works for the Lord. It's unfortunate because the heart is here. Don't ask for people. But I have Calvary. I think of the word is the devil. But I'm not to know if I can pin them not to dust. I can tell you suggest I get about you, but just don't body. Not really on so that Jesus died of your choice, Father Japan. If I was also to Japan as she. If I don't the bear, I got to Japan. So when I was going to say that young boy, but my life will let you realize. The devil does not know. Basically, we are enemy against your life. But I want to be when the enemy comes, the Spirit of the Lord will raise the standards. My life raise the standards. But you know, the coming of the enemy. When the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord will raise the standards. Everyone should be someone what is part and parcel of your destiny. What is your feet and open your walk? I'm not moving the shit in natural. I can't see down the line. Every enemy you we are moving down the line. It is your feet and standard raising of your life. So Jeff Daggett is what Mama don't have. I don't eat an hour. The more problem you have in now. I want a revelation in now. Zacchaeus, you put back in the morning, just but if you don't know, I don't eat an hour. I never break, I was rich. I don't know you were 50, I go 50, I go 50, I go prayer. But I don't know you was rich. I don't know bribe. But I don't matter the corner, just I can't papa. Akamanya kalokina kumutu mmoja. Remember anambuka anamshedra kisha tunaanza kuona anapita kasera. Rodi akashani sana mtu akampira. Yesu ashaipa. Dia anataka mdeka Yesu. Kweli zake. Sasa anamshedra. Kuti ndara mamaji ni fara banda hapana. Yesu ashaipa baada samdeka. Akatizakeo kuruka. Kwa Zakeo anamshada the competition. Akaba na revelation. What was the revelation? Zacchaeus was a sinner. Adam the sinner pakata zamani. Wanataka kumdeka chaka Mungu. Ene munanga feka mashije mode. Zacchaeus ataza kuona Yesu alimutazi. Akapinda kwa monde akanuvarwa. Ali mumutu mashije mode. Lokuti antu ziba kuti mwali wese kana achika kuona Mungu alutaza. Anotisicha monde. Lokuti mashije mode alitsile kuvala alutaza. That's why Jesus Maharashtra Mungu Jagati Samdeno. Dia ilichwa mtatu washu. Zacchaeus ndio mbali wanatukuruka tinde kumba. Zacchaeus anakushaita wali. Anashudisa wali. My fights happen sometimes. That's a picture in the revelation. There is something you need to do. Mkomana mjefta anamtoa komana msanida mwana mpano baba ndio nitese. Baba ndio tuwaka hapa. You were lost, you win. Problem yako kama mjaji mti win ndio wawina. Kwa mwabacho kana watu usa ndio wawina. Vunza kona na tu akaprofitwa. Isa wenjeko. Mwana tudi mudiki dia atakulira ndani kama mkuu. Yet they were twins. That anataka kubuda. Dia wina bato ye kubuda. But dia usa bato ye nasi kana kubuda. There was a prophetic word concerning the twins, Esau and Jacob. Santi mudiki acha kudira ndani mkuu. Ameba tu wakati kudi mungu mangu ni fight ilimo. Fight again number 1, if number 1 he lost. Sorry. Hear me very well. Jephthah wakava baba.
Kumwe rejectwa. Ifumba. Amen. Don't cry. Stop crying. Paulo dzingwa wakuenda kuti zvako manje. Ufunge ndinoti kagara pasi ngati dhu. Yati vakomana danga ichiri paindustry pai. Tichijega magunye tichija mavhiki. Nemaomera anoita upenyu hwaya. Ndabvunza munhu wakasara kuti kumbotambira mari. Ndazwa tsitsi. Vakasara. Ini pakatobva pavari vakafamba vakatodya tsitsi. Sorry baba. Hey, zvakaoma. Indazvokera pari ndikati sora kumana zvakaoma. God will change your story. Zvamihara kunakwandira akatoreka. Yamanzi noositsi yamazangu. Panosvika pavana kutaridza nezita rakati mugara. Wozowesana nemota tichifita kutaiti mugara. Ndatopinda palevho remagara avo. Amwari vakudzwa. Asi Jesu. Ndati mugara vakonaishandira. Yainatsika ibisematayafita. Mukajenga motengu mukachina mavhiri. Ndoti yakoudara tiri madrinki. Ndadzokera same place. Ndati murise mugara. Ndinazvaona kuti handisi mugara ndiri mumwe wenyu. But azoitwa mugara. Pakadhura sei mabasa. Ndakachema. Unamuda basa ungunyarara. Utotani tumusodzi mushana. Unganira mirishwa kuma. Ndinotangira pabili muri yangu. Mwana izvatsano yari ngombe zvinani mani. Vaipapo. So Jephthah wakafa. Ari ku land of Tob. I told land of Tob in there, but has attract useless people. Don't have qualities in leadership. I can't to Israel by later or the Amalekites. What we lack is not weapons or intelligence. We lack a leader. And it's not that I want to Jephthah and it's not our nine. What is usually knowledge no manifest and what sort of situation is it right? Chipo chacho chekubarabanira hope atani kurabanira hope dzamambo anotangire dzivangu vasuwa secha vanobhadhara zvimwe zvisingabhadhare zvinobhadhara. Joseph haana kurabanira hope dzamambo first, haana kurabanira hope dzamajor street fellow prisoner. Yeti zvisingabhadhare ndozvakacreata a voice kuti aendeswe palevel inobhadhara. Iwe chese chamuda kuita kuti ndakugeza basi mari atite sina mari kasi chine basa riri pamwe pacho zvisina mari zvine mari yako. Alright. Joseph anotanga kubadira opedza mambo akatanga munhu asingabhadhari a fellow prisoner zvokuti atomuda for 2 years atokanganika pakazomuta mambo ndipo akazodzoka in the remembrance akati tiri mujeri kumaotsarwa aimurabanira kumajeriko kusiyana nemari inobhadharwa. People of God have come to tell you, kana uchishuhuda mari inoita zvinhu muimba yaMwari, usatarise mari yacho, tarisa nyasha dzacho. Nokuti there is a level yaukuendeswa naMwari. Nokuti nerimwe gore uchaudza vanhu kuti kwama dzangu taimboita zvinhu izvi zvisina kana nemari yese. I've got a friend akugara kuGreece mazuva ano kuno mushava. The way yaakaenda nayo kuGreece inzira yekuti aiva negood character. Vanhu vakaenda kundongosha kuine nhamo ndokubva vaenda kuda kunogaisa chipage mufongo wapera kanhamo one sande iye ashande sande ndokubva aprochwa achitotandara nesubhora kuti tine toda kugaisa ufu wapera kanhamo une kudii ndokubva angoti but achishande sande nesande akibhadharwa padenda pokuti tinogarisana ende futi inhamo yevakidzana ndingandigoita such a good heart. Vanhu vakamutarisa vakati iwewe haubhadharawo nesande vanhu wasarudza kuti gaisika chibage chedu we need your name. Vanhu ndobva vaendesa rake kuHarare. After 2 weeks they phoned him. We formed the company Harare, just come. Akataura kuti handina qualification ndondo wakapasa pakugaisa one sande. Vakona kuti time and chance are given to all. Time and chance are given to all. Pamwe pacho kani time yako ni chance yako. Akadema what a good day that will take you further. Auya Mwari akashanda kama ndoga yakura wakwati nobati kuya now we don't meeting. Takudzokera kuGreece, we need you. You are a good day. It's the same thing how I came to Harare. Nakura mapurazi, naitwa mazoro. Kupurazi.
One day, remember, I put one in Villa, but tell you this. I put one in Villa, but you don't have a golf. Among over there, I follow Brazilian national. And I let you money, let me home this old man. That's it, I don't want a business card. After some month, I'm throwing away. But I'm the driver, how are you? So I've been looking for you, just come to Aran. Monaco road, but let's say after a marriage is ready. We don't have company, I don't want shades. So I want you to leave these guys. Okay, now you need the one. Now 5 O levels. So you can pass up change of vehicle. If you don't want to pass my book, don't pass you. And I became a branch manager at number 37 Covent Road, company exercise for Africa. But when I went to the relation, balance out to the liberal, but the balance and change of my vehicle. There are times that your character becomes a qualification. Just that one. One of you say that the weekend has changed. What is the one that change has changed? What do you think? I want to take my use on the one that got food back and an hour. What do you want to do? Members, what do you want to track? But if I don't know what I now, when you don't say anything, there are things that are beyond your control. Don't try to fight and change those things. Seek the grace of God. I was what to now. We did as much for balance and Mariana. Do not take a man balance to late. Eh, National Gambata. Who is want us balance and Mariana? National is very stubborn. Any picture in National is your charge, puncture the money, true picture in grace. You will check a little white, don't grace to buy chicken. Some of you are to sort this in Yasha. I don't think I'll take a favor. Also, who are to kiss for paper. Time. Almost time to make the soul. As soon as I'm going to do it, but you make the soul. Because you must look at your again to see. But I understand. All of you I answer the story. Face, whatever which is alright. Okakuzalia, anokuza. Lia akapinda mwanangu for 7 years. Akanaka sakapinda. I told you what dia akanaka wash, but anapinda. Okapinda dia. For 7 years, Lia knew that they have an animal that started to buy Mama says to you, I see, go back to the love and follow go back down. Yako boy, you have been amazed to tell me chance I give it to go. So when je ne fais voyage, pas les paroles quoi des choses. Ayenda mjimboya asina zikamewa basina basa naye mwana mpa grace. So far the useless people and he began to lead them. Papa we are all anyway. Mazimamo kale bali magicians shasha down. But Bangwaya Daniel, who is another Daniel that is very nanga. But Daniel Joseph, who is another Joseph, who is another magicians in Egypt. May God give you a platform. You know what demand the qualities and the favor upon your life. But when they start to go to pass, nobody had that power. Nobody's going to win. As you can imagine, so about that the religious people, he began to lead them. Sababu knows, Wadonga, Garabas, Wadonga, they are doing what I but for now, but we lack a leader. I don't know qualities suggest. Let's go after him. Don't go over the land of two. But Joseph, all the you Baba, you that type
Jephthah unobva aganza manje usakana blessings zako tumanye mwashaki lazima hapo ndio tunotunganirayo munondipo pakadi munondita mukuru pa leverage kune mamwe basa ekuti vanobvuzawo kuti ungade kutambira pakadi ogweza na moto kundibatira sasa tunasanga nasho ndio auto de salary no show kwa yapinga mkaunti ndio show manager ile tukiwa bana kule wanauza na wife interview wanauza ndio pakati mpakati ufunga upende ustaka kudana ngoya kile ndio nani mabasa ronesi kune mabasa tuchakarani ndakatona hera utakayo uzurudi wa engineer kushuka kutoka talents engineer saka tikati mabasa ronesi ataita bits ishani the truth is kuti mabasa type yako karafu but sure andomyepera type yako ai awoni business kuna watu wakuishi electrician yo kusagro yako ndosheza huko kwa sababu kuna sababu ile type yako anotselekse all right. So Jephthah had a quality. He still wanted Baba and Mananga in power and discipline was down. Mwana wetu awali wanyashana mali. Jodi nyamemba kila wetu he gets grace. That was a witness essentials. Kuna wale waputi background yake waka kulida anachano kuona anakungwara but punishment is special black market. So despite Jesus I don't want to challenge it. That is no land. Let's not about this banner. Titi me go president. Immunity me tunas. President Kuroa tunas zikiterea. Ajisi mulufunge. Ulisho tomotora for granted today. I remember one day I never wanted to use it. I was called professor. Actually, I'm a seminar at the week or so. We just want you to teach. Taona kushikisha tu wisdom so far street. Sababu yako invest muti dise. Mama wangu akaenda ni kupasa. Inamatera ndakafuile ko. Wakapasa wakaenda kumutita. Inakafuile ndakatira kumutitseko. Chinodzinya shosa dherere. Paunonza wende. Ndoko nozoswira. Jephthah, she knows grace, she knows blessing from someone who you up. She's so unique. As come as a history. Kutumana wani wakati za kuku unopona shidi. Mwalimu akamwisa favor msomi wa life yako. Anokana basuti tikasharia na mafumeji. Mafumu now and we know what now, but we lack leadership qualities. It's not Jephthah. And it's where Jephthah alimshinda kupeni wake. But I've been sent by God to speak into your life. Usajaje life sema kulira wakaita. Usakanisa wabeli wako kundikana kwa uwezo hasina kukuitira. Kanisabasi nakabali kwa Calvary. What you manila kabili manishi code 0. Create a door for me. An opportunity for my life to rise. I'm losing to myself as well. There is grace Samazango. Zakuti, don't look down. But I'm not going in the road. I was not going to get. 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 My school says aside. What is the God of Jephthah created an opportunity for my life? In such hard times, created a door for my life. Namona Maria Chiteshos, Ninamona. Your name will be mentioned from high offices. Every way go Shano Tirashika says, Kunyasha Tamai. My wife's been Papa-ish just like a network. You have seen his star. Munega never stars are wonder, but there is a star that must carry your name and drive people to bless your life. There's a star upon your life.
wakaipa ngaregere kuidzima ende aidzimwe nezvimwe zvirinodzimwa neignorance nekuti unojaja wakawurira nezvausina kubata nekungachibva muupenyu kuti tingaende kupi. I always tell my fellow brothers isitirwe kumabva kurekas uzoona tita timabranda tingaitei takabva kumalawi kuti tingaitei muno machaina akabva kuhong kong arikuita zvinhu. Distance haisiyo kunyepa. It's not about distance, it's about understanding. Kune nekubirira kwenye Hong Kong sio kunyepera distance. Iwa isiti yako yakazviudza izvo Jefta mwana wechifere but iye haasi chifere. Amen. And the part of I'm tired, you don't blame on. But then no one has to score. I'm not going to score. You are I was going to know what I was doing this. As I was going to know for me, I was doing this and Maria. The shine better school fees for where I was better or one. You will not be able to have fun and miss some better. Stop blaming people. There is grace upon your life. Rejection here, I see you final. But you can tender, it becomes final. Thank you. Whenever you are so good, choose your life. So when the 50 was so good, I don't think I could. Una lo kuda mingi ya usalo sana nani. Je programme maintenant. Et les mouvements lo kuda watu wataki wa kuda. Lazima mpaka kwa film mpaka live. Wali jikwana. Tani wana siri na kwa nini? Kuna mchana wa mwe kutungilira so. I was telling me, hope is later not my. Unasoma zinazo sharabu watu watawasili. Bishwa mjumbe watu watawasili. Ape zamu sharabu watu wanakuja. Kuna mtu anasema, "Hey! They know the blessing after the pain." Wanakuwa junior watu wakaleta. You are the Jefta preacher. Ndio nilikuwa kadi ya sinya yeye. Unashika kuchembera chukua nungizira. Kama zokaya akanakulongeka. Akasiya takadai. Leo tutombi upono twakuru wakati. Imbopoza wakura tambrao. Ndio wakati wanatanga wakura. Chitawa wakura kachi. Si jao ndio ndio twakuru wakati. Hiyo wakura imotanga tivu. I want to tell you. Also, remember, there's a blessing upon life. Problem there, to never know, get there no problem. Yet, you must have no get there, the God of Jefta. When you say successful, my families are right. Or what could I say about what we are? But we try to learn daily are successful today. Chapter history no no the one successful today. Ushaona ushaona disadvantage. You will go to the west. Ama zake atini fani. Kuna wasina ama zake sina fani zake. That is simple food. Boss baba na mama wangu wakaramba. Kuna watu wengine wafanyesi. Jefta akazingua hapa. But shima alitakana manifesta bashika. May God give you the blessing. Amen. No matter how many shakadi, blessing is also to open your wako. May God open a door for you. Wali kama kupenyasha. So when you are going to misike, utakaita kubloga badamu da say. That was all you got people that were about to say. You can get my blessings. You can say. I'm a good man tomorrow. Research is going to teach you programming. I remember one day, in a just one day, I was nighted. In a latest one church, they were good. Just as you but I'm sorry, but sure, but you can read how many can't live. You go back for you, drove up, I am a big purchase. Oh, I said, as we never done that, you should have never been
Zimura fulana mubera kuti. Pana vakunyorwa ndechekuita ndiripo kudhaya. Akatondiudza ine. Ndausimusoro musoro. Saka kusangana musoro iko. Saka mwasvikirwa musha. But admina mada ulibvisa. Anga usugona kutaura. Because amatestimony anorwadza. Ndingandipeoni the word of your blessing. Blessing I attract vanhu vanokombera maoko chete. Some people hate you for life. Roba Father. Kana watokombera na wachinamata kuti God protect me. Nokuti Jacob baba kubafatwa baba wake baba. Esau was after him. Uriah is a brother. Vana mnaifikeni neno. Mumechikochana kachana muchigo mwalipa mufarira. Kuna akatomuraina kufarirwa. Usati kana wako woko pa testimony ogara pasi. Protect that testimony. Nokuti iwe iteka mamwe madimoni. Tokuma zvamurume wakazondidai. Walese ukwati ashua alitirwa yasikana. Vana vadaro ufunge. Kuna mpenya mzhishatosura na Jesu. Nakuza mzara mzhisha kudenga. That's why I want Jesus fight against them. Jagannath, we never have to go in to settle. You feel man. Keep quiet. Jana bidile usauze vanhu. Uwo to munhu anu usauze vanhu. Those people sometimes Jesus actually knows wisdom. So I want to have to look at the resurrection. When I have to message you, what are the cards? From a base side, you know the message. But resurrection, I have to know the cards. Jesus is only commissioning my apostles. They are family. Come to the world. What is it? Message. There's a blessing upon your life. You are the Jeff on the one man. Don't judge my parents. Zimekuwa ameva Jeff, kama mtu mbona mdara Jeff atinye kwa kanamkazi. Osa kwa pacho kudara kwa china mali zasina kufa. Kama nani msalimu sasa leo tukulete mchini. Kama tunjua kwa mai Jeff ta ashina kushiriki mai Jeff ta yuraiwa. Ngana ndo kama kuwasiwa. But ngo pasatu ya mnyani alikase background. Taka kwa president mtano, taka zote na kufunda. Blessing it beyond Jesus. That's why God is going to change from life. Unafuata para kunyepera. Bakabuta kwa kabla na mbona shora sangana nacho. Unataka ngombe vara hiyo afitara kwa. Shirika jisa fite jisa kubate ngokutenda. Umwana lenga kubatema. Denga akapata maupenyo wa Mungu. Akakupenda ndono kufuta kufekwa. Garamo tishindisa ndozoenda mapasta ngoshindisa ndashindisa so. Munana vekweseko kunoviwa. Bali ngoya inoita akamba na wife asitobali zaone mama ladies. Sima example ga epoka viwa usipo. Kuti kuno mwakaza walikuwa mchechi walikuwa kunzo. Wakaenda wakaviwa ni type yeri. Abisinore. I'll give you this one. Sorry to say this, I'll give you this one. You can pass. As my mom was in 2002. Second of 2006. That's 2008. She got a beer. But come and Padesha that they took you on a friend. So now make girlfriend. I guess now, reality is not. But I need my mother, she wanted to pass. I don't know if I'm not feeling very afraid now. But I tell you, I'm not about girlfriend. Madam, look, I'm going to go. Maka tuende na ufanye girlfriend, ndio tunachukua nasi nini? Sio ndio discuss na mama anasema ndio huko haya. Madam mimi girlfriend ndio tunakitio. Ndio nani sasa girlfriend ndio tumupe. Anga fi kujaribu kuongo. That's what men of God are genuine. Hiyo wao Mungu anasema mshikele hiyo. Hawapo hapo tena tunafanya. Sasa mwisho wa mshikaji tunaita. Shikasha ni sasa mwana.
Unozati kana uri murima pauri chete saka munhu ari rima nenharo ambuya angu muchaita kutuma mumba temutrakapa mumba vanerima chibatsi ndekuenda padhore kuchazvodzokera vaindikata ruoko mopinda ndiri wotora kapu kutora ungasina kubereka ndatosakuona una murima ukagara murima for long time chete saka vamwana vanoti vari nhongo hasi nhongo vatori corrective iko patoda nyasha amene wazotara naye anouya murume kana matamari semete kutani nyasha dzacho dziriko anozodarika iwewe matamanto kana vazana kuti mwana mchiza akumbero vakwari mashure kwenda tichakatofugama nemavhaya kuti tsano ngavauya patakauya tikakufurira blessing yako inomanifest in that times mukuvekwa manje goba inonyatsobuda problem yako inodiwa murume akakandwa muguva 1 Kings chapter 13 verse 20 akakandwa muguva raElisha haana kuvigwa akakandwa a man was thrown into Elisha's grave proper burial waukandwe kunogadzirwa musha chakaita kuti murume uyu araise back to life he was thrown not buried problem yako ndakubatwa mushi saka ziri kufamba pamwe pacho Jona akakandwa akaenda kuNineveh uratopinda musha hapapindike musha watoda time inokujamuka so iri pamubandi kutenda Mwari ndinoona papfimba chitamurora paramba ndakazosangana naye kuti 2 years ndati Mwari makatendeka ndaikuwara so unozoona asidenga rine nharo zveshuwa apari paunotenda Mwari nonhamba kuti ibva pangu pakuti ndabasa newe unozoona ari tori basa wofukiri I want us to pray. We can stay there. Jephthah the name. There is a blessing upon your life. Economy in and simba economy in any country. Elisha alimuba makuku alimuba nenyama makuku aslani makuku anamutishwa giving. There is a supernatural hand of God that can feed you. I want us to pray. You know persecution and rejection are also going to die. But I've come to tell you this. There is a blessing upon your life. One of shall we see you. If I tell you what you say, Jacques from Bassé. I don't want to get in boy, Jacques from Bassé. I don't want to die in Jacques, but Jacques from Bassé. If you have a wakadi, let go there. Blessing upon your life. You will not swallow the Rahab, I got a war of Jericho. Joshua chapter 2, verse 15. Rahab, I got a man zero, war. That's why I will not get this out to send for people back. Don't take that man zero. And I'll put it for him. Chagadona by Jericho Chi, Mashua Jericho, which means the war. Sarah, I say for you, saying, Foundation Yaka is in Yaya. Vowing now. Despite the bad answer. Jogo wanelo muisema kuronge kabane urongo akazodi aisinyaya. Ukawira newe ndenga. You can be the Rahab of your family. Rahab anachinja kugara. Akachinja kale tari pahali pa. Akachinja kale tari kama tio. Matiweje ene chelu akadona. Yes. Rahab akasurvive. Yes. Mama yes, I know there is a song with how worship Jericho. It's half truth. I don't know why I say. Never get Joshua 2 verse 15. Rab, I got a zero. Mashua Hadona, Rab, Joshua got found the to Rab. Kurauti I got a zero. But Yaki foundation never by Yakash Napuda. Kurauti foundation never is Sinya. Who will be saying right or left, but the grace of God will sustain you. I want us to pray. The God of Jephthah, remember me. Father, we pray in the mighty name of Jesus that God